Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi, hello mukomanashi, ndinoda kukureurura asi vigaiwo chiso changu. Mukomanashi, ndiri mukadzi ane makore 36 ekuberekwa. Mumba medu pavana vakaberekwa naamai vangu, ndini firstborn yavo. But mukunokura pane zvimwe zvakaitika mukoma wangu, zvekuti mukunozvifunga zvinhu izvozvo ndinoti kana ndikazvifunga zvinobva zvatanga kunditambudza mupfungwa. Ndinoti kana ndikatarisa hanzvadzi yangu, mwana weuyo aiva mukadzi mudiki wababa vangu, ndinotonzwa umwe mweya uchiti muudze akwanise kusungunuka. Asi kunyarara mukomanashi inyaya yekuti vangu amai vachiri vapenyu, uye amai vangu naMainini ivavo vakazosvika pakutanga kuwirirana zvekuti izvezvi vakatogarisana zvakanaka variko kumusha ikoko. Saka ndinotya kuti kana ndikataura nyaya iyi inokwanisa kuzobatidza moto wainge wakadzima kudhara. Mukukura kwedu zvose zvainge zviri right, asi amai nababa vakazotanga kunetsana pakuti amai vainge vakungoita vana vasikana chete. Baba vakabva vazotsvaka umwe mudzimai wechinumber 2. Saka amainini ava vakabva vatangawo kuzvara vana vasikana. Baba vangu ndokubva vatora umwe mudzimai wechinumber 3. Asi amainini ivavo pavakazozvara mwana mukomana, baba vainge vava kungogara vachishungurudza amai vedu nemukadzi wavo uya wechinumber 3. Iyewo mukadzi wechinumber 3 akabva azongoramwa musha ndokubva aenda. Panguva yacho ainge abva mukuita miscarriage. Amai vangu so mubereki hake, asi amai kune kwavakaenda but kwainge kuri kumusha kwavo. Takati tasvika ikoko, shamwari yagogo amai vaamai vangu yakabva yati kuna amai vangu, magumbo zvaane mimba yemwana mukomana, chitora izvi unozvishandisa. Ameno kuti zvainge zviri zvii, but inini ndakatonzwa amai vangu vachiudzwa nekuti vainge vagere mukicheni magogo, isusu tainge tiri panze tichitamba. Asi munongoziva zveya zvinoita vana kuti pacho pavanenge vachidzingwa ndipo pavanenge vachida. Takati tadzoka kumba, amainini ndokubva vaita miscarriage, ndokubva vangosiya musha. Takazonoti mukukura amainini vaya venumber 2 vainge vatova nemwana wavo mukomana, but mumwe musi amai vakabva vandipa imwe mvura yainge ichinhuhwa so, yainhuhwa like tsvina yemunhu, yainge yakaita green. Mvura iyoyo yaiva mubhodhoro rekoko. Saka pakunogezesa vana, uyu mukomana nekuda kwekuti ndiye ega ainge ari mukomana, ndiye wandaizopedzisira naye. Ndaiti kana ndamugezesa nemvura inenge iri right, kana ndapedza paya ndaibva ndatora chibhodhoro chiya chekoko ndobva ndatanga kumugezesa nemvura iya yainge ichinhuhwa. Ndaisatozivawo kuti zvainge zvichiitirwei. Asi amai vangu vainge vakati kwandiri inini ndinge ndichiita sekudaro pese pandinenge ndichimugezesa mwana iyeye. Ndaizoti kana ndapedza kugezesa hanzvadzi yangu iyi, ndaibva ndaisa mvura yacho muchitini ndobva ndaenda ndobva ndanopa amai vangu. Iko zvino hanzvadzi yangu iyi yakura mukomanashi, mwana ari kutambura iyeye, ende kutambudzika kwake kunogara kuchingondishungurudza, asi handizivi kuti ndomuudza sei. Kana ndikangotanga kufunga, ndikatanga kuzvifunga, ndinobva ndatoshaya mufaro. Ndo meseji yandatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Iyi secret yakangooma. Ngatitaurei navo mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello mukomanashi, please vigaiwo nyaya yangu. Mukomanashi, inini ndakadzidziswa naboss vababa vangu, asi now boss vababa vangu ava vari kundishandisa muurombwa hwavo. Inini ndiri musikana ane 38 years uye ndinogarawo kumadokero neavo vaimbova varungu vababa vangu, baba vangu pavainge vasati vashaya. Mukoma, baba vangu vaishanda as a gardener pavainge vachiri vapenyu.
uye vakashandira vanhu ava kubva inini ndichiri grade 6 kusvikira vazosvika mukufa. Pakazofa baba vedu, ipapo tainge tava kugara kuGreystone Park nevarungu vababa vasati vatenga imba yekumadokero. Vakabva vaudza baba vangu naamai vangu kuti vaida kundiendesa kuchikoro inini nemari yavo semwana ainge achigona kuchikoro. Vakabva vati vairwadziwa nezvikoro zvepasi zvandainge ndichidzidza. Ipapo ndainge ndava kutoita form 1, so vakabva vatanga kunditsvakira nzvimbo kumaprivate boarding schools uye ainge achidhura. Ndakazotanga kuenda kuboarding ndatova form 2. Ndakafara nekuti handaimbofungidzira kuti one day ndichavawo munhu wekuti ndichange ndichizodzidzawo zvikoro zvepamusoro ndichisanganawo nevana vevanhu vane mari. Ndakati ndava form 4 amai vangu vakabva vashayika, asi varungu vababa vakabva vangoramba vakamira neni. Ndakabva ndazonyora O level yangu ndikapasa zvainge zvisingaite. Ndipo pandakabva ndaenda A level ndokubva ndatobudawo nemapoints angu ainge akanaka. Vakabva vazondiendesa kuSouth Africa kuuniversity. Ndakati ndava ikoko kuSouth Africa ndainge ndatova mu3rd year, baba vangu vachibva vashayika ende ndakarwadziwa mukomanashi kusvika pabhonzo, nekuti tariro yangu yainge iri yekuti kana ndikapedzawo zvidzidzo zvangu ndinge ndichizochengetawo baba vangu. Baba vangu pavakazoshaya, tariro yangu yose yakabva yangopera. Asi varungu vadhedhi vakabva vaudza hama dzaamai vangu kuti vachaita take care neni. Inini hama dzababa vangu handitombodzizivi kana 1. Baba vangu vaibvawo kuMalawi kuuya kuno kuZimbabwe, vainge vakauya kuzotsvakawo basa. Havana kana kuzombodzokera zvekare kuMalawi nekuda kwekushaya mari dzekufambisa. Mukoma ndakati ndapedza degree rangu ndikabva ndazosvikawo paPhD level, asi mukoma chinhu chinonzi urombo chinorwadza. Deno vabereki vangu vakashinga kundidzidzisa neshoma iyoyo yavainge vainayo, dai ndichitogarawo upenyu hunofadza. Ndakati ndapedza school ndikabva ndabva kuSouth Africa ndokubva ndadzoka muZim full time. Ndokubva ndatanga kugara nevarungu vababa apa tainge tava kugara kumadokero. Imba iyi mukoma yatinogara imba hombe, ine marooms akawandisisa, asi marooms anongoshandiswa nevanhu it is only 8 rooms. Mamwe ose awa marooms anongogara akakiwa ende havatombobvumidzi kuti tinge tichiswedera kumarooms iwawo anenge akakiwa. Hatibvumidzwe kuti tinge tichipinda, ende zvekare pamba apa hapabvumidzwe kungopindwa nemunhu wose wose. Takagara handizive kuti mwedzi mingani tichipiwa mitemo iyoyo yekuti hatifanire kuti tinge tichiswedera pamadoors emarooms anenge akakiwa. Then rimwe zuva ndipo pandakazotorwa nababa naamai vepo. Ndokubva vatanga kufamba neni vachindirakidza room by room, vachiita sekunge vainge vachindipa tour yemba iyoyo. Nanhasi ndini ndega naamai nababa vepamba apa tinongobvumidzwa kuti tinge tichipinda mumarooms imomo. Nashi inini ndinoshanda mukampani yevanhu ava uye ndakanzi naamai vepamba apa kukura kwose kwawakaita ndichikuchengeta ndainge ndichizviitira kuti pacho paunozokurira kana inini ndava kusakwanisa kuti ndinge ndichizoita bonde nemurume wangu nekuda kwekukura kwandaita, iwewe ndiwe unozotora chinzvimbo changu chekuti unopota uchipa murume wangu bonde. But pandakaudzwa mashoko iwawo ndakabva ndaramba ndikati no, handizvikwanise. Vakabva vati ndizvo zvavainge vakatenderana nababa vangu. Vakabva vati saka waifungidzira kuti takakuendesa kuchikoro mahara here? So ndakazosvika pakubvuma kurara nababa ava. Saka each and every day ndinorara mumarooms awo asingabvumidzwi kupinda vanhu. Ndimo matinoitira bonde. Ndinoita bonde nababa vepamba apa vanova murungu wababa vangu. Maitiro atinoita bonde ndeyekuti tinotenderedza marooms ose kusvika apera. Each and every day tinenge tichichinja room. Kana tazopedza todzokera zvekare mune room iya yatinenge takatangira kuita bonde. Asi chinondinetsa ndechekuti kana tava kutanga kuita bonde inini nababa ava vanenge vachinja kutochinja kuita mhuka chaiyo. But zvinhu izvi ndinoita sekunge ndinenge ndichingozviona mumaziso mangu. Ndinoona imwe mhuka inenge iri pamusoro pangu yandisingakwanise kutsanangura,
uye tinoita bonde iri murima. Kubva musi watakatanga kuita bonde inini nababa ava tinongoitira bonde muri murima. Hapana kana musi watakamboitira bonde takabatidza light. Saka zvavanoita ndezvekuti pose pavanenge vachindibata-bata, kunyanya paya pavanenge vava kuda kurasa mbeu yavo, vanobva vatanga kundibata zviya zvinenge zviine hasha mukati. Maoko avo anenge achindipara-para, kutonzwa kuti iyi imhuka iri kundipara-para. Vane mamwe masounds avanotoburitsa ekuti unotonzwa kuti saundi iyi isaundi yemhuka. Saka vanoti kana tikapedza kuita bonde, kana vakada kupama zvekare kuita bonde neni, tinobva pinda zvekare mune imwe room, ende vanenge vachingoita masounds iwawo emhuka. Murumu umu matinenge tapinda mukoma, hatirare pabed kwete, kunyangwe zvamo mumarooms umu mune mibhedha, each and every room ine mibhedha, but tinobva tawaridza chimasa tobva taita bonde tiri pachimasa ipapo. Mukoma, mukufamba kwangu handina kana munhurume anombondimisa kanawo kundikumbira nhamba chaidzo. Ndine umwe murume wandakambodanana naye, but zvakazogumisidzira zvaita murume iyeye. Handizive kuti akazotanga kurwara nechirwere chainge chakaita sei. Akangotanga kungoondoroka zvekuti kana neni hana yangu yakabva yatanga kurova, ndichiti saka munhu uyu ainge achingoda kundizadza chirwere. Mukoma aisatarisika munhu iyeye wandainge ndakambodanana naye kumashure uku. Kwekutizira handitomborina, ndakamboedza kuenda kumba kwamai guru sisi vamama vangu, asi ndakangorara usiku hwose ndiri murodhi, ndaingoita chadzimira. Ndaiti ndichidhiraivha mukoma, ndaitoona sekunge ndiri kuenda kumba kwamai guru, asi ndaizoti kana ndasvika pagedhi repanogara amai guru, ndaibva ndati pembenu, ndobva ndatoona kuti ndakatopaka muhighway chaimo motikari yangu. Ndatambura ini mukoma Nashe, ndaneta kuitwa mukadzi nababa ava, nekuti ivo ndivo vakandipa upenyu. Ndibatsireiwo ndibude mumaoko emhondi idzi, nekuda kwekuti ndatambudzika. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Zvimwe zvinhu zvacho so zvakangoma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, Nashi wakadii zvako, please hide me uye vigawo chitupa changu. Ndakadanana nemusikana uyu nekuti ndainge ndichida mari uye kutogadzirisawo mapapers angu edriving, since ndaida kuzoitawo truck driver. Nashi, ndiri kuda help. Ndava kusangana nemaproblems mulife mangu. Ndine munyama usingaite mushure mekunge ndarwadzisa musikana uyo wandainge ndambofambidzana naye. Inini iko zvino ndakaroora. Kutaura kudai kumba kutori nekacheche izvezvi. Mukoma, ndakasangana nemusikana uyu. It was 2 years ago. Mushure ndaona kuti musikana uyu ndiye aikwanisa kuzondiyambutsa pamatambudziko ose ainge achindiremera mulife yangu. Musikana uyu aiva nebusiness raaiita, so takati tati fambei. Ndakabva ndatanga kumuudza zvese zvandainge ndichida kuita kuti life yangu ikwanise kuitawo zvakanaka, asi ndakabva ndati kwaari, mari ndiyo iri kundinetsa. Dai ndakwanisa kungowana mari, zveshuwa gap iri randiri kufungidzira ndinokwanisa kutobudawo zvakanaka. Akabva ati kwandiri, regedza ndizoona kuti ndingakubatsira sei uye undivimbise kuti hauzondisiye mushure mekunge ndakubatsira. Ndakabva ndamuti no, ndiwe wega mukadzi wangu wandada, uye zvese izvi ndikuitira iwewe pamwe chete nevana vatichazobara. Chokwadi musikana uyu mukoma Nashi akabva azadzisa chivimbiso chake ndokubva andipa mari yekuti ndinge ndichitora license yangu nepassport uye nemamwe mapepa ose angadiwa paroad. Asi pakuita zvese izvi hazvina kana kumbochinja moyo wangu, nekuti deep down ndaitonzwa kusamuda. Musikana uyu aindibhadharira rent, kunditengera chikafu kumba kwangu. By that time zvinhu zvainge zvakatondiomera. Akazotosvika pakubroka mubusiness rake achindibatsira, asi panguva pazvakatanga kuzomuomerawo, inini ndakabva ndaitawo laki ndokubva ndazowanawo basa kumatrucks. Ndakabva ndatanga kumusema musikana uyu, zvekutodaro ndainge ndava kutomudadira nekusangana nevamwe vasikana kubhodha. Vasikana ava vainge vakanakisisa kumudarika. Aiti kana achindifonera ndaisamudaira, kuseni
ndasenda message ndainge ndava kungomublutika. Iyewo nekuda kwekuti ainge achindida, pamwe pacho aiti kana akaziva kuti ndadzoka aibva auya kumba kwangu, but chandaingoita kungorara naye chete ndobva ndamunyepera kuti ndinokuda. Asi ndainge ndingori busy chete nekumunyepera. Ndakazosvikawo pakuzotizirwa ndokubva azozviziva, ndikabva ndamuti sorry, ndakakukanganisira. Saka mukunotukana kuya sevanhu vainge vari pakati pekunetsana, ndakabva ndati kwaari sorry shamwari, ndizvo zvavapo, it's either you accept kana kuti wochingotsvaka mumwe. Ndikabva ndati otherwise ndinokudzosera mari yako izvezvi yose yawakandipa. But akabva ati kwandiri no, kutonga ndekwaMwari. Mukomanashi, zvinhu zvangu zvakabva zvamboti fambei, ndainge ndichitowanawo kumari. Asi now chava kuitika ndechekuti kana ndikaita accident ndinobva ndangochikoka makumbo. Kampani yandakapedzisira kushandira ndakaita accident ndokubva ndavhunika gumbo, ende iyo kampani iyi yakabva yaramba kuti inge ichindibatsirawo pamabills andainge ndachajiwa nechipatara. Mukomanashi, kwose kwandiri kufamba ndinonzi ndine munyama, ende minyama yese iyi yandiri kusangana nayo, ende munyama wese wandiri kusangana nawo uri kusundidzirwa nemusikana wandakatambisira nguva yake uyu. Musikana uyu ndakamutsvaka, asi iyi akabva ati ndimbonzwewo pain yaakaita pandakamusiya. Chiri kundirwadza, musikana uyu akatoroorwa, ende munhu akamuroora mukoma kuti ndinge ndichingoramba ndichimusvikira ndiri kunzwa ndichinyara zvekare nekutya. Musikana uyu pari zvino munhu wekutoti akatogarika, asi ari kufara kundiona ndiri munhu wekuti ndiri kungotambura. Pari zvino ndiri kufamba newheelchair, mhuri yangu iri kutambura nenzara. Mari yake ndainge ndafunga kuti ndinge ndichimudzosera, asi iye ndiye akaramba kamukoma kuti ndinge ndichimudzosera mari yake. Ndiisireiwo nyaya yangu iyi kune vedare kuti ndinzwe vedare kuti vangandibatsirawo sei, kuti ndoita sei nemunhu uyu akasarudza kuti ange achindishandisira mishonga yake pazvinhu zvekuti ndakamuudza kuti ndakaitawo mistake, asi iye akabva asarudza kuti ange achitambudza life yangu, achiisa minyama mulife mangu. Vedare, ndo message yandatumidzirwa namukoma vedu. Anzi ndiri kutambudzika izvezvi, ndiri munhu ava kungofamba newheelchair. Is there anyone who can assist me? Ndo mamessages andanga ndakakubatirai vedare. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.